ndiboeke makuinda makunoitora makunotora zvinhu zvenyu alright ndiri pana kuni kwandingaenda ndingaendepi saka pamondivigira battery water yacho ndinayo mari yebattery water yacho ndatambura ini zvokwadi apa ndadzone chando here pavanditora pano guys for the people muri sei yo ndandigara mumota shukwi hevo izve vanhu long time guys for the people tiri mumvuma ndatonyengegwa nemushemariyeni wandasangana naye izvozvi ndichita sebenzi guys ndichifamba up and down koini kondazivei kuti ndofana kuisa battery water nebattery acid mumabhatiri kana kuzviziva itingohwa chinhu chinonhuhwa ndichingoti chiko chaitika tiri kuvhura pai nepai tiri kuona kudai tikuona bhatiri riya robuda sezviutsi sezvii saka ndobva tati chiitika chifanire makanika ndobva ativhurai zvakati tavhura zvinhu zviya mai mwana hamuna kana chunu kana domwe saka ipo patisi kuziva kuti tiri pachicken slice ndobva takamira for the past 1 hour Washington tatichimukwidza panapa ndobva tati chiregai Washington adii chirega Washington akwire bhazi anange Harare isi todai tochekerera toenda negweru kwekwe toti gokwe ndobva mota yaramba kumuka tikanywa mota izvo yaramba kumuka chii kwamakanika ndobva totaura kuti hamuna kana acid hamuna kana chinhu saka ipapa tafamba tikasiya mota namukudzei ndobva tafamba ndobva taenda kune chicken inn guys zvekuhla kuti usiku zvezviya nhema dzenyumi tasvika kuuya tamira guys ndachimira ndichimisa mota 1 ndikati kwandingakwanisa kubatsirwa ndekupi kushepa paservice station wozvikamira obvious pachira vanoti ndiwe usiku ndamira paservice station 1 good hour ezvi zvigunwa zvangu zvamauti nki ndichitsvaka kuti nditengeserewo zvebattery acid nebattery water nditengeserewo zvebattery acid nebattery water ndoti ndinayo mari iyi $1 ndinaro ne$2 nditengeserewo kushaya kana 1 munhu ane battery acid nebattery water vana makanika vanambopuhwa vaya vese vamwe vachiuye paya vanga vachingotaura kuti hazvatoo zvemangwana saka papa mushemariyeni abva andiona ndobva ati shamwari ta live stream pamwe tingawana munhu anayo bhosi wangu achindibatsira kutsvaga kumafriends avo saka uyu brother yake abva awana battery water battery acid ndiye vashayiwa tiri munomvuma guys kana pane vari kupfuura munomvuma ndiripo pachicken slice ndakwekwedurwa nechando ndoedha sei vanhu ndoedamboedhawo ndimbomhorosa vanhu ndoita sei how do I add ndidzidzisei ndoedha nepapi ndimbotaura nyaya ndichitonhwa ndichandana nemagulovhosi ndoedha sei ndiudzeiwo ndoedha sei vanhu handigoni kuedha kaini how do I add kuri sei kuMount Pleasant ndatonhorwa varume handidi kurevera nhema nevakadzi apa ndandigoni kuedha ndadamboedhawo vanhu ndimbohwa ndiri kubva kubhikita guys kumanyaradzo ndokwatiri kutobva izvozvo kwandaitaura kwekwe kuti ndikuenda kumanyaradzo ndokwandiri kubva izvozvi saka ndopandanjemera zvangu ndiri pano pamvuma apa mushemariyeni wandinyengera akati ari kune imwe moto apa apinda mune mota yake akaimboita lazimba kuti ngawana acid nekuti vava vadono nditorera battery water yacho iyo handisi kuziva kuti vachaiwana kupi kwachoni and I think ndikatongoshaiwa acid yacho totongovata pano vatiwenda kwekwedurwa zvisingamboiti that's watching you from Magombeze ndoedha sei ndoda kuedha vanhu ndoedha sei kwapa ina ndigonini ndoedha sei ndivate zvemubhuteri vasikana nekuda kwokupata inondova kuti manage links chindinyorera ipapa kuti ndoita sei kuti ndiedhe add option 1 add option 2 ndoita sei kanimbotsvaga tishu muku kwautoda kueripinda mumota izvo toedha seiko uri kupindura here
Guys, tasaka munona shero mvuma. Tengerewo acid. Isu tikuda acid pano totenga. Pano papa mvuma pa chicken slice batiri panapa. Toda yako yataona mvura zvo. Mvura aiwana asi makanika ari kuti hanzi zvinani mamwe mabattery acid ana need nayo asi mukambodira mvura then mumbotry kuona kuti haimuki here. Kana yeka nini mvura chete. Saka todi tombota zvemvura yacho. Saka todi toinda. Rega tinodropa munhu then to. Demo ni panapa. Well, thank you mshemari. Asante zona nzani. Bridget. Bridget mshemari ni mvuma guys. Andiona ndishingofamba sepezi guys. Arakuta ngikanerera. Ndafamba apa. Ndaenda pa nemota iyi. Guys, nangwe masivo ngoma imota. Tachingoenda ndoti makadi henyu. Ani zvaneta kasati zvikanganwe. Tati makadi henyu. Ndisa musoro padivi. Makadi henyu. Ndaindokumbirawo zvekubatsirwa nebattery water. Ndoda kutenga. Vana kuna munhu wapa mane battery water reka kuti vanhu havasi kudanadza. I don't know. Saka hey. Harimozviona manje. Kuti zvoni ndo zviripo apapa. At least ndikufara hangu kuti zvaitikira ndiri pano panonzi pai. Ndokotenga coffee sei. Inza ndawana battery acid guys. Hazvibudi guys. Mokwankwasa akuta kukwedura nechando. Intoda kuedha vanhu but andigoni kuedha. Ndoedha sei vanhu kuti baya add button handisi zvigoni zvekuti ndoedha sei. Ndikudze zvejournalist, ndimi journalist. Ndikudzewo. Ndoedha sei vanhu paFacebook. Handigoni kuedha vanhu. Tinamboriona add button rini. Timbonzwawo nyaya nevamwe tichimbomhurusa vanhu hapana paedha. Hapana apa kanzi flash, mute, rotate, stickers. Madi saka hanzi zvogona kuti tange tanotora mvura yacho vasati toinda. Saka ndosiya uyu munhu wangu mota toinda. Chero kana kuti kuenda nauyu wosara ndizi. Ndosara. Woinda. Haupane change futi koko. Uwa una zvikugara nedhora extra kutora kuti kana vashiva change. Saka chinda neyo anotsvagira kumaraini koko. Right, saka endo akufara munhu mumota. Katoinda tese. Yanzi you're not using. Mr. Chibatani kuti andizivi kuti ndashandisa chii guys. Hapana edha ndiwonini ndadambomhorosana nevanhu guys. Yo. Ndakambodeburwa nechando kana nhasi chandisi zvazoudza guys. Apa taendawo kunonga negunyetira raita meno breakdown kuya koko ndopambotiti. Secho. Kati andiitiwo sekwacho nikoko. Audi kuinda nini? Gatinde teze. Manje mota yake inokwana vanhu vese iyi. Noti ndoinda iwo Sara. Ndipekera. Noso dzimedzika. Koko ndinotaurisa kaini tiwisisana. Nunobvura mumba make kuti ndabuda mumba mangu. Saka extra money. Ndipe maki. Makiuki. Menta ndanzwa kuti munokwana vanhu vangani? Mokwana vanhu vangani? Munokwana 2 by 1. Mokwana 1. Ndisi kumboona. Munokwana 1 person. 2. Saka handi. Ndiye tinde tese. Aiwa, musi kuziva imi ndachikidza majuice 7 je. Ndura. Chikia. Mshemari ndomutenda zvokwadi ndoda kutotora nhamba yake ndikazonyatsoita mari imwe musika ndomboenda toti uya tite out mumvuma ndombonorya naye wandiyo azonditsvaka kauya akatenderera nemota kati ndishema uri kuitei ndikati iwe ndatambura ndava ne1 hour ndichingodzungaira pano peti we ndarwadziwa nhasi michandoka icho chinondigwasa chia nhasi mura ndotogwara chete nema tozoita zvecoffee after. Handisi kuziva add button. Mene sorry zviri sei. Ndikandine nemwe divi. Nokwana tese. Iwe Bridget ndikukonywa kuedha zvewe. Kuita add button.
handisi kuzvigone handisati ndamboedha apa hanzi makiya mota zviyo vanhu mashemarenza hanzi makiya mota yedu here gaizi ganipokata tikaiona takufonyera futi kuti tazodini iya kuti slow connection manje apa handichaoni finish button zvino ndicharamba chirwa data ndina rega ndimboyekera ndimbokata